Ndinokudokezai mabuja tauya anonhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi mwedzi uno waMbudzi, pandosara mazuva 10 basi kuti mwedzi ukuwe pakanyangariwa gore rikuita kutekaira mhanduwe. Kureketa kuno nyaya yekwanya kuchena iri kuita kurwadza, zvimwe zvikuramba zvindonyuka zvindoburika ipapa, kutoreketeka kutoti mapurisa agete anga abatanidzwawo munyaya yacho, asi achitora saiti rwana murairidzi pachikoro wakange wambovhiringidzana apwere wanga wari kukararawa. Kuno ipapa mapurisa azopedzisira amira tuzu manje, waona kuti nowarairidzi wacho wakutoitawo pokare zvibodzizvo paita kunyangariwa. Izvezvi pariba ari kuziva kuti chii chaakida kuitika kana kuti zviri kutekaira sei. Bazi rehurumende riri kunzi ragondoreketa kuti chikoro ngachivhuwe, asi pariba ari kuda kuti mwana wache aende kuchikoro ikoko. Zvakamira manyama amire nerongo kudaro. Rekai tigoona kuti kune zvimwe chiro zvichaitika. Peno n'anga dzichaboeka nokuchimbidza heno, peno kuchaitawo macheche vanouya vamwe heno. Ticharamba takaringa tinenge tinokunyepai mabuja, asi zviri kuita kurwadza. Nyasi kwauya watungamiri wenyika vanosvika 4 kubva kunyika. Tagokunyepai nozuro vachiuya kumusangano wosadhaki wakadedziwa nawaMunangarwa. Ipapa musangano uyu pawaita wabva wandoreketa kuti rekai tirambe tichiisa masoja kunyika yeDRC kusvikira gore riri kuuya riri mwedzi wokugumisira wazvita. Rekai tione kuti zvimwe zvinenge zvichiitika, asi patsamba yaburika yokuti tapedza kureketa paribe chawareketa chine chekuita noMozambiki iyo iri kupfuta iyi. Ndipo unotoona kuti sadhaki yacho idi ohwi, paribe chisvinu chainoita, paribe chisvinu ipapa zvinoramba zvindohwadza. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tiri kundoti ruta kontinua kuwana kuMozambiki. Kwai mumwe muzanu anonzi Voyage Dambuza. Kwai Dambuza yu akasungiwa namakore 20 akanzi kwai agotora nzvimbo yeguta reHarare akaiwaka kutopa vanhu masitende achitengesa mhanduwe anosvika 49 pachirungu, zviribe mvumo yokanzuru. Hei, rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi, asi izvozvi zvinoramba zvindohwadza. Umwe muzanu Terence Mukupe akupiwa panze nyaya yaanga aenda nayo kudare, achiti ndiribe mhosva, ndiitai kuti zvakanzi nodare ndinomhosva zvipiriguwe. Kuno paribe charamba, paribe chatekaira ipapo. Zvese zvaita kuramba dare rati iwe wakabatiwa nomhosva gara ipapo. Rekai tione kuti zvinosvika papi, tinenge tiri kunyepai. Ipapo pokare kumatareko kuna vanhu 4 vekuBurundi, pokare nevanosvika 20 wokuMalawi wakabatiwa pazambuko Robert Bridge, wachibatiwa wachinzi waribe mapepa okupinda muZimbabwe. Wese wakadando wandopuwa choupenzi icho madhora 30 okuAmerica. Pokare wachinzi wakareka kubhadhara maridzo wachagara mazuva akati kuti mujere. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Ko uyu wokuimba tsepete kureketa kuno vanhu padandemutande wanga waribe kana kudzora masoko yawo kwaari. Ipapa wazhinji wanga wari kutomuti iwewe chienda korapiwa notsepete zvese zviri tsepete baba Munangarwa waripo wari kutonga. Enda unoona urapiwe mhanduwe, nokutoti chirwere chawabatiwa chinotoda mishonga yokuti urapiwe zviite zvakanaka kuzvipatara kuno vanhu wareketa. Ndokuti mangwana peno vamwe vangafundewo kuti imi kana ana Tambaoga chaiwo waimborira mazuva kare wakazochema kuti wakomana ndiribe kana chandakapuwa. Ana Mbare Chimurenga makawambwawo mazuva apfuura yaya wachichema kuti tiribe kana chatiri kuwana. Izvozvo zvinokunyepa zvinhu zvinoitika chaizvo unoseenzesiwa mhanduwe. Rekai muone zvinenge zvichiitika, ticharamba tichindoringa kuti zvimwe zviri kuitika. Mabharani mukuru weboka ronyika dzakambenge dziri pasi poBritain reCommonwealth agonyora chitsamba chakarepa mhanduwe achiti aiwa Zimbabwe ngaibenhutsiwe ipinde zviite zvakanaka. Areketa tuzhinji
Rekai tione kuti zvichaita chere kuti nyikadzo padzinosangana zviite kuti Zimbabwe ibenhutsiwe kumusangano weCommonwealth. Rekai tinenge tichimunyepai kuti zvimwe zvinenge zvichiitika ipapo kana zvareketika. Kunyika yoSouth Africa kunowa Zimbabwe wairi kunzvimbo yoBelfast wabatiwa waino zvinhu zvabva pamotika yehurumende yakabiwa ikakwachamuwa. Jere racho richaita kuwagadzika pasi. Rekai tione kuti zvinenge zvidini ipapo. Tinenge tichizokunyepai kana pano zvimwe zvareketika. Agere hunde kuzesa Sydney Gata aiwa igata chairo ipapa ari kutoreketa kuti paiti kutsigira banya kuwakiwako chibika magetsi chiya chigwenya chiripo chonosenzesa mvura kunge chokukaribha chiri paBatoka inonzi Batoka Gorge Hydro Plant Project. Ipapa ikutambisa mari kwatida kuita sonyika kana tikabvuma kuti tiise mari ipapo nokutoti paribe inosenza pazvisvinu nokutoti mari kunhadzira magetsi kwayakafungidziwa kuri kufungidziwa basi kana hwizi hwakazara kana hwizi huribe mvura yakawanda kuno rekai tizvione kuti zvinosvika papi izvi nokutoti kana iye ari papa kugara hunde kwezesaku aribe chaari kufunga chokuita nokuti vanhu vaboye magetsi wakawanda. Heno mabuja kuti zvinosvika papi tinenge tichindokunyepai. Pokare azobva areketa iye kutoti home industry inomigodhi ngavazvinhadzire magetsi avo vega kuita kunge zvinhu zvisvinu. Apa iye ari kukangamwa kutoti ndo vanhu vanopa mari zvakanyanya iwawo nokudhurisa kwaari kuita magetsi kuku ndo vanhu vari kutopa kambani yozesa mari yakawanditsa yekuti watenge magetsi zviite zvisvinu. Unobva waita kuona kuti kuita kuruma uko riri kupa kudya chaiko. Heno mabuja ndimuri kuzvionera mega zvinenge zviitika zviizvi. Vanhu vari kugara kumapopoma kuVictoria Falls waitawo iyo nhamo iriko kweduno kumudze iyo mapere kuno kumapopoma kuVictoria Falls kwaita nyati mhanduwe nyati dzakaita kuvhuriwa dziribe kana padziri kuvhunduka kana kusha munhu dziri kutoramba dzakaita kumira zvadzo kuningisira kunyazoti nyatsoita zvauda kuita tione yedzesera fani kuita ipapo. Kuno wagare wariko kumapopoma kuku wakutosha kutekaira kunyanya nguva dzousiku kwai chirombo mhanduwe nyati inotunga. Rekai tione kuti zvinosvika papi nokutoti apa vanochengetedza mhuka vari kuti aiwa siyai dzakadando ndo mumba madzo imomo kwai ndimakauya kugara mumba momhuka kuno makuda kudzidzinga chere mumba madzo. Rekai tizvione mhanduwe kuti zvinosvika kupi izvi. Asi chero pakareka kugweta anopfa tinondoti nanahasa. Kuno mumwe anhadzira dandemutande reAI artificial intelligence pachirungu riri kusenzesa shona tikuramba tichirova manja nokuita kuzvinu agotoita inonzi chikoro AI yokutoti inobvunzawo zvinhu ichireketa noshona achitopawo menzaniso yezvinhu zvakawanda noshona. Aita tuzvinu ndokunaka kako wanhu. Dai waripo wanoitawo zvedu zvobuja takutopfumvura kamhanduwe tatoita kutofara chaiko kuti dai zvaramba zvitoenda zvakadano yaitotinyorera kunyange nomabhuku nochichi zvese ichindonyora iri buja yedu iyi. Rekai tizvione peno zvichaitawo makore anoteera yayo. Zvomitambo ipapa chikwata choPakistan chasvika munyika medu muno chauya kotamba mutambo chiri chasvikira kuguta roBulawayo Kabodzi. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tikuramba tichishwira wakomana kwedu kutamba kuzvinhu toringadzi riketika pasi rese. Kureketa kuno South Africa yagototi iri kuramba ichipusha kutoti wanhu wanohuma takishopu wanyorese wese mumazuva 40 ari kuteera kuti zvizikane kuti kari papi kanoita sei kakadini pokare kuzoitira kuti pakaboeka zvokudya zvakanyangara vanobva wabatiwa chimbi. Apa kuDurban kwabatiwa kwai muzindawo zvinhu uri kusvikira zvinhu
zvapfuura mazuva zvinofanira kunge zvinawo pokare zviribe mvumo yekuunziwa munyika muSouth Africa momo. Pano nyaya apa, regai tirambe takaringa kuti wachaipedza sei, tinenge tichizokunyepai. Imo muSouth Africa muno rimwe gweta raita kuhwadza vazhinji padandemutande papa, kwaita kagoba mari yomunhu mwana muduku akaremara akaanza abhadhawe mari inoita mamirioni 15 omari yekuAmerica, kuno iro raakundomupa basi zviuru 50,000 50,000 rands pachirungu. Ndipo unotoona kuti idiwo satani ka anoita kutekaira chaiko notsoka. Regai tirambe tichizviona. Nyika yeSouth Africa ndo yaasachigaro nyika dzo G20. Ndokuti makorokotoka kuona maposa. Regai tione kuti wanosvika papi, wanoramba wachidandochere zvinenge zvienano kupi, tinenge chikunyepai. KuMozambique tikaringa izvezvi, wari kuratidzira wagoreketayo kutoti aiwa munhu wese ada kuratidzira nesu pfekera mbasha nhema svipa dzega dzega zviite zvakanaka. Tiri kuchema wabi edu wakagwarashiwa nemapurisa nemasoja. Chitosimbai vanhu kuMozambique ari utakondinyuwa nokutoti kasadhaki maiona kuti yakupfira kumeso kwenyu chaiko, paribe kana chizvinu chiri kuuya ipapo. Tirambe tichiringa hedu. KuKenya tikabhururuka ikweyo, kwai izvezvi mutungamiri wenyika yoKenya aita kunyadzisiwa mhanduwe wocheche yomakatolike waramba mari yanga awapa mazviuru 40 omadhora okuAmerica chaiwo, akati ndei kuti pavakiwe imba yafata nezvimwe. Vakati aiwaba imimi tiri kudaiba mari yenyu, garai henyu nayo nokutoti makasvipa manja yenyu. Iyo makatolike kuzoti makasvipa manja kunge iwoyawo manja ari kuita kupenya mhanduwe kunge akachena somukaka. Ipapa wari kukangamwa kuti wakuru wawo wenenge waripo ipapa wachibhinya wapwere nokudidi. Idiwo zvagoreketika kuti unoona katsanga kari muzomo mumwe usingaone rako zidanda rawakatakura. Regai tizvione mhanduwe kuti zvinosvika papi. KuUganda kuno vamwe wamai wachema wanonzi Winnie Byanyima wari kuchema kuti kwai benhutsai murume wangu akasungiwa nemasoja. Regai tione kuti zvinosvika papi, timutosvira kuti abenhutsiwe nguva iripo. Ukuwo Putin wokuRussia aita kupinza chando wamwe womuEurope nokutoti ari kukona ipapa chero nguva kundomuka hacha akafunga kuti ndaakobhomba nonyukireya chaiyo iko kuUkraine. Iwo wokuUkraine wanoita kutamba kuita muembe chaiyo wokutamba uchiruma muhwe woshumba. Hino mhanduwe kuti zvichapera mushechere, tinoramba takazviringa hedu kuti zvinoperera papi. Takadaro mabuja regai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.